tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino ombondiwike ndimwimo tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kanama atinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire. Vateereri, mufaro wedu kukuzivisai kuti the second coming of Christ program yamunowana pamhepo every Sunday kubva musi wa10 August kusvika musi wa15 August. Program iyoyo ichawanikwa kwevhiki rose. Inenge ichiwanikwa nguva dzipi? PaTV yedu kubva nenguva dza9:30 kusvika 10:30 manheru, kubvira Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday kusvikira musi weSaturday. PaRadio inenge ichiwanikwa kubva nguva dza9 manheru kusvikira 10 manheru. Ngatitorei mukana wekubatana nechirongwa ichochi 10 kusvika musi wa15 August. Wiki rose tinenge tiri the program the second coming of Christ manheru ega ega. Thank you. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa the second coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Charlotte Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Kwazai vateereri mufundisi. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Nhasi tine musoro wenyaya unoti Jesu Nevafarise. Ndizvozvo, Jesu nevaFarise. Alright. VaFarise iboka revanhu vanotaurwa nezvavo mubhaibheri, pastor. Saka chidzidzo tinenge tichimboona kuti zvaifamba sei Jesu paaisangana nevanhu ava, kufambidzana kwaaita navo. Saka kuvateereri kuri kwekuti uri kunzwa varare kuti vaFarise kekutanga raive boka revanhu vaiita zvekunamata munguva dzaJesu. Zvichajeka patichapinda mukati, but maybe kuti muone kuri kuunanga hurukuro yedu. Tiri kuramba tichitenderera pamazuva ano ekupedzisira. Mwari paari kudeedzera kuti vanhu vaite chinamato chinoita kuti vazogona kuponeswa. Chinobuda zvakanaka chichisamaraizwa pana Zvakazarurwa 14 vhesi ya12. Pastor, tiverengerei. Zvakazarurwa 14 vhesi ndeya12. Ndipo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. Bhaibheri kwekupedzisira uko kunowanikwa bhuku razvakazarurwa. Mwari ari kuburitsa muchidimbu zvinowanikwa pavanhu vanonzi vatsvene. Vanhu vari kunzi vatsvene nebhaibheri, kureva kuti masaints. Hanzi vanhu ivavo vanenge vaine kutenda kwaJesu, kana kuti kutenda muna Jesu. Vobva vava vanhu vanochengeta mitemo yaMwari. Pakajeka kapa pari kujeka. Saka papfungwa iyoyeyo ikangotaurika kudai, ndotozva kuti muri kutoziva kuti taverenga bhaibheri. But mukurarama kwatinoita ndo pane feedback yamuri kutipa vateereri, yamuri kubva mati dzimwe nguva kwete mese pamuri kubva manzwa varare kungoti mitemo, ndo pari kubva pakurumidza feedback yamunotipa yekuti hachizi chiFarise here ichocho. Manzwa pabva chidzidzo, pastor. Mazoona kuti sei chidzidzo ndachiti Jesus and the Pharisees. Nekuti vateereri vanoti mukataura nenyaya yekuchengetwa kwemitemo, chengetai mitemo yaMwari, especially pamutemo wechina. Yes. Ndipo panobva pabuda mashoko iwaya achiti haimwe munowanza chiFarisi. Vanoti munowanza chiFarisi. Saka ndoda kuti tifambe nevateereri zvakanaka kuti nyaya iyi ijeke. But chekutanga mazvionoka vateereri, mazuva ano ekupedzisira, bhaibheri mudefinition yaro yemunhu anonzi mutsvene, munhu anotenda muna Jesu achichengeta mitemo yaMwari. Maybe pamabva mataura pemutemo wechi4, tisati tasvika pemaFarisi,
ndima akuitoita ndidai ameno mukaruwana vhesi racho ndimanyirewo kuna Genesis. Harisi pamavhesi andanda tarisai Genesis 2. Pane pfungwa inobva yabuda yekuti zveshuwawo mutemo wechina wesabata waive wevaJudha. Ingondiverengerai tione kuti wakapiwa ani kwekutanga. Genesis 2 vhesi ya 1 to 3. Genesis 2 vhesi ndeya 1 kuenda pa3. Denga nenyika zvikapera saizvozvo nouzhinji kwazvo. Mwari akapedza basa rake raakaita nomusi wechinomwe. Akazorora nemusi wechinomwe pabasa rake rose raakaita. Mwari akaropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene, nokuti wakazorora nawo pabasa rake rose raakaita, raakanga asika nokuita iye Mwari. Panapa ndo pa creation vanhu vaMwari, izuva rechi7 pacycle iya ye the first 6 days yekusikwa kwenyika. Ndo pari kunobuda zuva rechinomwe, Mwari achirikomborera, Mwari achiritsaura parutivi, Mwari achiriita dzvene. Saka chandafungira vhesi iri pamamataura mutemo wechina rinondibatsira kuwanzopindura kana kuti kudzidza nevanhu pavanondibvunza kuti harizi revaJudha here mapabata ka kuti pacreation kwakusati kwane maJudha. Maybe tsanangura yano kuti Judha ndiani kuti kana tichiti maJudha tiri kutaura vaIsraeri, vana vaJakobho. Yes. Ndiye akasochinjwa zita akanzi Israeri. Jakobho ari mwana waIsaac. Yes. Isaac mwana waAbraham. Yes. Abraham muzukuru waShemu. Yes. Shemu ndiye mumwe wevanakomana vatatu vaNoa. Yes. Noa ari muzukuru waAdamu. Saka inyaya iyi iri kutaurwa pachina Adam naEve chete, kusati kwambove na Abraham wacho kana Noa wacho. Saka nyaya iyi haizi yevaJudha vanhu vaMwari. Ndozvati hazvina kubva zvatopindura mibvunzo yese yamuinayo, but ngatirambei tichifamba nezvidzidzo izvi muchaona zvimwe zvacho zvinodzoka. Handei pavaFarisi. Zvandoda tiitei zvino pasi, toda kunotsvaga vaFarisi pavakaita unge vakwesherana naJesu pamutemo wechina wesabata. Toda kungonukura, inokuti pane zvakawanda zviri mubhaibheri, but toda kungonotsvaga paarea yemutemo wesabata. Saka toda kungoverenga ndima dzacho toita kutsanangura kushoma. Munai muchitoverenga ndima yacho toona zviripo, toenda ndima yekutanga pastor ndi Matthew 12 vhesi ya 1 to 9. Matthew 12. Verengai vateereri vedu vakateerera. Matthew 12 vhesi ya 1 to 8. Mateo 12 vhesi 1. Nenguva iyo Jesu wakafamba pakati peminda yezviyo nomusi wesabata. Vadzidzi vake vakanga vane nzara, vakatanga kutanhura vachidya. VaFarisi vakati vachizviona vakati kwaari, tarira, vadzidzi vako vanoita zvisina kutenderwa nomusi wesabata. Asi wakati kwavari, ko hamuna kurava here zvakaitwa naDhavhidhi musi waakanga aziya, iye navakanga vanaye, kuti wakapinda mumba maMwari akadya zvingwa zvokuratidza zvakanga zvisina kutenderwa kudyiwa naye navaiva naye, asi navaprista bedzi? Ko hamuna kurava pamurayiro kuti nesabata vaprista vanoputsa murayiro wesabata mutemberi vasine mhosva? Asi ndinoti kwamuri, unokurira temberi ari pano. Asi dai maiziva kuti zvinoti kudini, ndinoda ngoni handidi chibayiro, mungadai musina kutonga vasina mhosva, nokuti Mwanakomana womunhu ndiye ishe wesabata avo. Pane pfungwa mbiri apo dzandoda kuti tikasike kukurukura. Vakomana hanzi vane nzara, ndozvatotaurwa vachipfuura nemumunda ndobva vatana. Zvikanzi vari kuitirei zvisina kutenderwa nesabata? Vari kubvunza Jesu. Jesu ndobva ati, imi asi hamuverenge Old Testament. Kuratidza kuti Jesu anotoda kuti tiverenge kuti unzwisise nyaya dzitambanuke. Ukango kurukura nyaya yesabata chete wa kuNew Testament kwega unorasika. Zvikanzi inga David mumwe musi aine nzara apfuura nekuchechi kutemberi, akakumbira chingwa chekuratidzira chaigara chakaiswa patafura paaitiza hondo, akatodya asi haana kupiwa mhosva nekuti anga atori nenzara. Kureva kuti yenge isiri tsika yaDhavhidhi yekupota achienda kuchechi kunotsvaga chingwa chiya, zvakatoitika aine nzara.
nekuda kwetsaona nekuda kwetsaona mabiriro akanga akaita zvinhu musi iwoyo. Then chechipiri pavhesi ramaverenga Jesu abva ati mwanakomana womunhu ndiye ishe wesabatawo. Statement ndiyo iri kurevei? Mozokomenda, ndaona muda kutaura futi panyaya. Tangai nepaati ndiye ishe wesabata. Ari kureva kuti zvese zvine chekuita nesabata inini nditori ishe, rakatobva nekwandiri. Right. Zvekuti zvamungada kunzwisisa kachengeterwo karo, right, nezvese zvinofanira kuita munofanira kutobvunza inini, right, kwete kuita semunoda kundidzidzisa kana kundinongedzera kuti apa makanga ndingatoritsangura handiti mapabata. Saka ipapapo manje pastor tichida inini ndowanzofarira kufamba zvinoita kunge zviri simple. Ndoda kubvunza vateereri, nai vateereri, dambudziko rine vafarise musi uyu nderekuti muri kuchengeterei sabata here? Jesu obva ati sabata hakusisina. Muri kuzoona here kuti vari kunetsana kachengeterwo, kwete kuti richiriko here sabata. Hani mapabata ka? Because dai ranga risisiko angadai akati mwanakomana womunhu ndiye aive ishe. Ndinomazoona ka? Saka rikuratidza kuti zviri kuenderera mberi. Maamida kutaura futi panyaya kuti katauriro kari kuita Jesu panapa. Yes. Angadai akaburitsa pachena kuti rasarirwa futi nemazuva mashoma shoma ekuti rizopera sabata racho, wokuru kwekuti raizopera achifa. Kuti pfungwa dziri mukati mevatende vazhinji yes, paakafa pamuchinjikwa ndopazvakabva zvaguma. But panapa havasi kutaura sezvamataura pamusoro pekuve kwaro nekuramba riripo. Aiwa, vari kungoti pane mistake yaitika pamachengetero amariita nevadzidzi vavo. Ndizvozvo. Ende Jesu paari kutopindurawo haasi kumboti, because apa ndo paangadai akabva toti mungandinetsere zvesabata rakapera iro kana kuti ticharipedza. Saka vari kuedza kunge vari kudhibheta zvinofana kuitwa nemusi wesabata. Hatiichovhei futi mbichana nyaya. Pavhesi ya9 kusvika pa13 yaMateo 12 iyoyo. Wakabvapo akapinda musinagoge ravo. Zvinotarira kwakanga kuno munhu wakanga ano ruoko rwakaonyana. Vakamubvunza vachiti, zvakatenderwa kuporesa nesabata here kuti vamupomere mhosva? Akati kwavari, ndiani kwamuri ungava negwai rimwe kana rikawira mugomba nesabata ungarega kuribata akariburitsa here? Munhu unopfuura gwai zvikuru sei? Saka zvakatenderwa kuita zvakanaka nesabata. Zvino akati kumunhu, tambanudza ruoko rwako. Akarutambanudza, rukavandudzwa, rukava sorumwe. Zviri kuitika apa waive futi musi wesabata. Hanzi Jesu ari muchechi paine munhu aive newithered hand rwakaonyana. Saka vakuru vechechi vaivepo musi uyu vaFarisa vakatonyatsoona kuti kwaenda ziso raJesu anenge auda kutoporesa munhu. Vakatozoona kuti tikaita zvekuseka panapa munhu anodiwi, anoporeswa munhu. Ndobva vabva vatanga ivo vatoona kuti pfungwa dzemunhu uyu kauyu zvikanzi 9 zvakatenderwa here kuporesa munhu nesabata, because vanga vatoona kuti ada kuporesa. Pedzisai nyaya, chii chakabva chapindurwa? Saka iye manje kapinduriro kake yes, anonongedzera mumararamiro avo. Yes. Nekuti ivo vaiti akaudzwa kuti hwai yanyura payanonwa mvura. Zvino kuti hwai dzavo dzaenda kunonwiswa mvura musi wesabata. Right. Onzwa kuti paita tsaona yekuti hwai yanyura kumadhaka ikoko. Vaisati chimirai tigozoiona sabata rapfuura. Emergency case. Vaienda vononyukura hwai yamadhaka. Saka Jesu ari kuti ipi kana muchinoburitsa hwai mumadhaka. Yes. Hwai chakakosha hwai nemunhu chii? Munhu anokosha kudarika hwai. Saka hapana dambudziko rekuponesa munhu kumubvisa muchimiro chinorwadza uri musi wesabata. Thank you, Pastor. Vateereri, mundimai nyaya iri kukurukurwa ndeyekuti sabata hakusina here kana kuti sabata rochengetwa sei. Hamukuona kuti zvimwe zviri kuita zvichijeka vateereri? Kuti ndimai chaikurukurwa ndechekuti pangaporeswe munhu nesabata here. Jesu ndobva ajekesa kuti nyaya inechekuponesa upenyu iri emergency inotenderwa, haina chakaipa chekuti munhu anganza atyora sabata. Saka so far ndoda kuti tichovhe futi Luke 13 pastor. Luka 13 manyaya ipapo pavhesi ya10 kusvika pa14. Luke 13 verse 10. Yes.
Zvino wakanga achidzidzisa mune rimwe sinagoge nomusi weSabata. Zvinotarira kwaivapo mukadzi waiva nomweya wourwere makore 17 wakanga akafunyana asingatongogoni kusimuka. Jesu akati achimuona akamudana akati kwaari, mai, wasunungurwa paurwere hwako. Akaisa maoko ake pamusoro pake, akatasanudzwa, pakarepo akarumbidza Mwari. Yes. Zvino mukuru wesinagoga akatsamwa nokuti Jesu wakaporesa nomusi weSabata. Akapindura akati kuvanhu vazhinji, mazuva 6 aripo anofanira kubatwa nawo. Vuyai naiwayo muporeswe, asi musauya nomusi weSabata. Alright, chimirenyi baba. Jesu aporesa mai vaya, hanzi 18 years mufunge, mai ava chirwara vachitambura. Hanzi mukuru wechechi aivepo, mukuru wesinagoge. Hanzi kwakuita unga ari kutaura nevanhu, kuita unge asiri kuona Jesu, kwakuita unga ari kuudza vanhu vari muchechi. Kunzi imimi vanhu imimi, munoziva kuti kune 6 days dzamunogona kuti muuye muchiporeswa. Kwete kuda kuporeswa nemusi weSabata. Muri kuona pfungwa, mukazoienda nayo mberi, muchaona Jesu anotsanangura zvimwe chete. Kuti mimi chaiyo mbongoro ikawira mugoronga uri musi weSabata, munhu unoibatsira. Kwokutozoti uyu munhu shuwa 18 years achirwara. But pastor, pfungwa yandiri kuda kunyanya pandima idzi ndeyekuti pavari kukwesherana Jesu nevaFarisi ava, muri kuona here kuti nyaya iri pamachengeterwo eSabata. Haisi pakubvunza kuti Sabata richiriko here kwete. Iri pamachengeterwo. Handitika zvekuti pfungwa yekuti panotaurwa mitemo yaMwari, poita pfungwa yekuti ndo chiFarise. Ndo yandinoda kuti isare yati JK. Kuti tinyatsoona kuti zviri right here kuti munhu achikurudzira vanhu kuchengeta mitemo anzi muFarisi. Mapabataka handei pana John 5. John chapter 5 verse 8 kusvika pa12. John chapter 5 verse 8 kusvika pa12. Verse ya 8. Jesu akati kwaari, simuka, tora nhoo dzako ufambe. Pakarepo munhu uyo akaporeswa akatora nhoo dzake akafamba. Musi uyo waiva weSabata. Zvino vaJudha vakati kuno wakaporeswa, iSabata hautenderwe kutakura nhoo dzako. Iye akapindura akati, uyo wandiporesa ndiye wakati kwandiri, tora nhoo dzako ufambe. Vakamubvunza vachiti, ndianiko munhu uyo wakati kwauri, tora nhoo dzako ufambe? Ndiye uya aigara padziva. Aporeswa anzi chitakura chirukukwe chako icho, ufambe uende. VaFarisi vakati, kweiwo wakatakurirei rukukwe irworwo neSabata? Uona muri kutoseka kati tisati batanzai naJohn 9 verse 1 neverse 13 to 16. Ndoda kuti mubva mataura, ndaona mama uda kutotaura nyaya yemunhu akatakura rukukwe. John 9 verse 1 mubva maverenga verse 13 kusvika pa16. John 9 verse 1. Wakati achipfuura akaona munhu akanga ari bofu kubva pakuberekwa kwake. Verse 13 to 16. Verse 13. Vakamisa kuvaFarisi iye wakanga ari bofu kare. Zvino raiva Sabata zuva iro. Jesu raakakanya dope naro akasvinudza meso ake. Zvino vaFarisi vakamubvunza zvekuti wakaoneswa sei? Akati kwavari, wakaisa dope pameso angu ndikandoshamba ndikaona. Zvino vamwe vavaFarisi vakati, munhu uyu haazi waMwari nokuti haachengeti Sabata. Asi vamwe vakati, ko munhu mutadzi ungaita seiko zviratidzo zvakadai? Ipapo kupesana kukamuka pakati pavo. Right. Muri kuona here vatero kuti ndima dzese idzi Jesu achiita kunge ari kunetsana nevaFarisi. Apa ndokunga pfungwa imwe chete iri kungobuda iyoyo yekuti hapana kukakavadzana nezvekuti Sabata rochengetwa here kana kuti rirege. Apa hapasi kwesena. Asi kachengetero ndo kari kunetsana. Chiri kunetsa vaFarisi ndechekuti ivo vaisanzwisisa kachengetero karinofanira kuitwa. Right. Ndo nyaya iri mudariro ateereri. VaFarisi sofa pataona havasi kunzwisisa kachengetero kanofanira kuitwa Sabata. Asi havasi kubvunza kuti richiriko here kana kuti rakapfuura. Jesu paari kuvapindura haasi kupindura kuti richiriko here kana kuti rakapfuura. Vari kupindurana zvichienderana nekuti rochengetwa sei. Rambai muri pachirongwa vateereri, tiri kuuya toenderera mberi.
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Jesu Nevafarise. Taona muchikamu chapfuura kuti pane pandima dzataverengerwa tichitungamirwa namufundisi Betera. Paisangana Jesu nevaFarisi pachibuda kunetsana. Mabudiro azvaita muchikamu ichi zvaita sokuti vaFarisi vanhu vaitsimbidzira kuti mutemo unofanira kuchengetwa, mutemo weSabata. Pakutsimbidzira kwavo vaive nekunzwisisa kwavaive nako kwemachengeterwo aifanira kuitwa Sabata. Saka vaipomera Jesu kuti haasi kuchengeta Sabata nemo. Asi Jesu zvataona ndezvekuti abudisa pachena kuti kufunga kwavo ivo kwemachengeterwo anofanira kuita Sabata kwakapesana nezvinoreva murayiro weSabata. Vava vasingapikisane pakuti uchiriko here, vamwe vachiti hausisiko. Aiwa, vaipikisana pamachengeterwo avo, ndipo pavaikorektwa naJesu. Pataakuda kuenda toda kuona kuti chaita kuti vazoita pfungwa dzakasiyana chii. Alright, vaFarisi naJesu. Kushupana ikokoko. Okay. Toda kutanga taona position yaJesu nemitemo. Alright. Toonawo position yevaFarisi. Zvinogona kutibatsira kuti tione kuti ndosaka vainetsana. Ngatitange taona position yaJesu akatarisa nyaya yemutemo pana Matthew 5 verse ya 17 to 19. Mateo 5 verse 17. Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga nepasi zvichipfuura, yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika. Naizvozvo ani nani unoputsa mumwe womirayiro miduku iyi akadzidzisa vanhu kuita saizvozvo uchanzi muduku muushe hwokudenga. Asi unoiita akaidzidzisa uchanzi mukuru muushe hwokudenga. Saka Jesu ari kuisa pachena kuti iye kuuya kwake kwanga kusinei nekusingochinja mutemo. Alright. In other words, ari kutoti wedweka mungandipomere zvimwe. Asi kana kuri kuda kubata pamutemo handiyo nyaya yandakainga. Alright. Ndo position yake. Ndobva aburitsa position yevanozomutera. Zvikanzi kukaita anodake kuzopoto achidzidzisa vanhu kukosha kwemutemo, munhiye mukuru muushe hwaMwari. Right. Pakaita anoda kuzvidza mitemo, munhiye achanzi mudiki. Zvinoreveza. Mukuru nemudiki, hanzi anodzidzisa achanzi mukuru, anozvidza achanzi mudiki. Kunzi mukuru kureva kuti acharemekedzwa nekuti ndo zvakanaka. Yes. Kunzi mudiki zvitoreva kuti haukodzeri, haukwane. Right. Pazvinhu izvozvi wachepa. Saka ndo position yaJesu tichitarisa mitemo. Maybe patingade kuti tibva taona ndekwekuti Jesu aionawo sei level yaive nevaFarisi. Ingoerengai verse 20 yaMatthew 5 iyoyo. Tisati taiverenga. Yes, Pastor. Pane chabuda paverse 18. Chati kudi. Pari kuti kusvikira denga nenyika zvichiguma. Right. Hapabve koma kana full stop pamitemo. Right. Ibva imapedzisa pa kurava kuti haichinjike. Haichinjike. Because pangaite pfungwa yekuti uripo but ngatichiuchinjai ureve kudai. Haichinjike. Chiverengai verse 20 pana Matthew 5. Nokuti ndinoti kwamuri, kana kururama kwenyu kusingapfuuri kwavanyori nokwavaFarisi, hamungatongopindi muushe hwokudenga. Right. Muri kuona zvaakutaura. Akuti manje haasi kutiudza kuti vaFarisi vanyanya kudzikira here kana kuti vari padenga. But ari kutoti kukuudzai chokwadi. Munofana kuva muine kururama kunopfuura timu iri. Kana muchida kuenda kudenga. Handitika. Saka toda kuona kuti airevei patoda kutanga tapindura. Ndepari kunzi naJesu ndakauya kuzozadzisa. Alright. Toda kuona kuti airevei. Toda kuona kuti sei vainetsana. Toda kumboona kuti kunonzi kuzadzisa kwaJesu kutere zvakwana zvazara mutemo hakusisina. Iyo Mateo iyo inotibatsira. 5 iyo chitangirai pa21 mosvika pa22. Mateo 5 verse 21. Yes. Makanzwa kuti zvakanzi kune vekare, usauraye.
ani nani unouraya uchapara mhosva ingatongwa. Asi ini ndinoti kwamuri, unotsamwira hama yake uchapara mhosva ingatongwa. Unoti kwa hama yake raka uchapara mhosva pamakurukota. Unoti benzi uchapara mhosva kuti atongerwe gehena romoto. Pastor, nematere ndoda kuti vanhu vanzwise kuti patiri kuti mutemo iri kurehwa ndeipi. Saka Jesu haana kuda kuti pasare paine kufungidzira pastor. Kuti mitemo yacho yaari kuti akauya kuzozadzisa ndeipi. Saka abva atotanga kupika 1 wekuuraya. Ndewechingani pamitemo ine gumi pastor? Mitemo ine gumi ningwechi6 ndizvozoka usauraya. Saka abva atora vateereri pane ine gumi kuti pasazoite kufungidzwa kuti no ndofunga pairehwa mumwe mitemo zvikanzi imimi makadzidziswa kunzi usauraya. Asi inini ndoda kuzadzisa mutemo uyu. Ndinoti kwamuri anotsamwira hama yake atopara mhosva ingafanane nekuuraya. Mukona kuti asazvajekaka. But zvaari kuti kuzadzisa according kuna Jesu ari kureva kuti arida kunyatsa kuutsanangura zvauno kuujekesa. Ndokunonzi kuzadzisa. Kuti ukati benzi wafanana neauraya. Wafanana nauraya because uri kushora kuti dai pasina chinhu. Saka pfungwa kutoti dai pasina chinhu yakangofanana nekutouraya. Saka ari kuujekesa, ari kuutambanudza. Ndokunonzi kuzadzisa. Kuzadzisa hakusi kureva kuti ndakubvisa ba. Maybe kuti zvijeke muone kuti sei ari kuti kutenda kwevafarise kuchipfurwa. Vafarise mutemo uyu vauziya. But ndoda kuti muone kuti sei vaitadza kuuzadzisa. Semumutemo wekuti usauraye. Pana John chapter 8 verengai verse 39 ne40. Vakapindura vakati kwaari, baba vedu ndiAbhurahama. Jesu akati kwavari, dai maiva vana vaAbhurahama, maiita basa raAbhurahama. Asi zvino munotsvaka kundiuraya, imi munhu wakakuudzai zvokwadi yandakanzwa kuna Mwari. Abhurahama haana kuita izvozvo. Verse 44. Imi muri vababa venyu Diabhorosi, munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari muurayi kubva pakutanga. Haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema unoreva zvake, nokuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Panapa tiringotedza mutemo wokuti usauraye. Saka Jesu paaitaura nevafarisa anga asati atourayiwa pastor. Aitovako handitika. But ari kuvati muri mhondi. Ivo vasati vamuponda. Zvaari kuita ari kuratidza chivi chavatopara muchiri mupfungwa. Pavari kufunga zvokuda kumuuraya. Saka Jesu arida kutambanudza mutemo wekuti usauraye zvaunonyatsoreva. Kuti hauzotangire patorwa demo nemunhu achiuraya. Unototangira dzichiri pfungwa. Dzekuti ndoda kunouraya munhu. Saka Jesu ari kunyatsozadzisa zviri mutemo, ari kuujekesa achibuda pachena. Saka ipapa apa pega pari kubva panongedzera kuti saka vafarise vaisachengeta mutemo. Nekuti kunyange vaisaenda kumatare ekunzi waponda munhu. Asi mupfungwa mavo maigara makazara kuda kuuraya. Makatozara zvekutoti mumarekodzi edenga imhondi vakaponda kare. But kumatare epanyika havaisabatwa nemhosva iyoyo. Saka panyaya yevafarise pastor, pane kutaura kwekuti no, vafarise vaida kuconcentrata stereki pakuchengeta mutemo. Pakuchengeta mutemo. Ndo feedback inenge ichibva kuvateereri. Vari kuti vafarise vaida kuchengeta mutemo stereki. Saka ndoda kuti mboona kuti vaichengeta mutemo here. Because chinogona kuva chinhu chinongotaurika but chisimo mubhaibheri. Ngonzi ndochifarise ichocho, ndochifarise ichocho. Ndizvo here kuti vaichengeta mutemo. Endai pana Mark 7. Verengai kubva verse 6 kusvika pa7. Mozoenda verse 9 to 13. Mark 7 verse 6. Akati kwavari, Isaya wakaprofita kwazvo pamusoro penyu imi vanyengeri. Sezvo zvakanyorwa zvichinzi vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo, asi mwoyo yavo iri kure neni. Asi vanondinamata pasina, vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yevanhu. Verse 9 kusvika pa13. Verse 9. Akati kwavari, zvirokwazvo munoramba murayiro waMwari kuti muchengete tsika dzenyu. Nokuti Mozisi wakati, kudza baba wako namai vako, uye unotuka baba naamai ngaafe nerufu. Asi imi munoti kana munhu achiti kuna baba vake kana mai vake, chinhu chipi nechipi chamaiti munobatsirwa nacho kwandiri chava Kobhani,
ndokuti chava chipo kuna Mwari. Hamuchamutendere kuitira baba vake namai vake chinhu, muchitorera shoko raMwari simba netsika dzenyu dzamakachengeta nezvinhu zvizhinji zvakadaro munozviita. vafarisa Right. vanga vanetsana futi nenyaya yekunzi vari kudya vasina kugeza maoko, kwete kugeza kwatiri kukurudzirwa mazuva ano eutachionawo. Aiwa, kwavo kugeza kwaive kwekugeza mvura ichiverera kusvikira kuno kumagokoro, zvetsika dzavaiva vachiita. Saka vanga vari kunetsana futi naJesu. Jesu ndobva asvika pakuabudira pachena zvikanzi vanhu imi Isaya akataura nezvenyu kuti munonamata Mwari pasina, Alright. vain worship. Zvikanzi reason kunamata kwenyu sei kuri vain, munochengeta tsika muchiramba murayiro waMwari. Kureva kuti vaFarisi vaisachengeta mitemo yaMwari. Ndozviri kutobuda, ndiJesu ari kutozvitaura. Saka vane zvavaichengeta but kwete mutemo. Saka manzwa ndatika ngatimboona vaFarisi pastor. Because zviripo zvekuti tinogona kuramba chingotaura mumaraini kuti kuda kuchengeta mutemo ndio chiFarisi. Wotozona pamwe hazvimo futi muBhaibheri. Saka zviri muBhaibheri ndezvekuti vaichengeta tsika Kwete mitemo yaMwari. kwete mitemo yaMwari. In place of the commandments of God, vaisa tsika dzevanhu, tradition. Saka Jesu kuti aratidze kuti ndeipi mitemo yaari kureva, abva anyukura futi pane mitemo ine 10. Alright. Munosunungura munhu pakusachengeta vabereki. Muchiti mari yanga ifana kuriritira vabereki, Ngaiuye kuchechi. momukurudzira kuti ngaiuye kuchechi. Kana aenda kuchechi yobva yaita unge haachagone kubvunzwa kunge anamata. Saka Jesu paari kuramba achifamba nenyaya ari kuburitsa pachena kuti mitemo yaityorwa nevaFarisi mitemo ine 10. Zvaichengetwa nevaFarisi vateereri haizi mitemo ine 10, itsika, tradition ndo yavaichengeta, kwete mitemo yaMwari. Toda kuti tiende pamberi pastor. Mubvunzo watoda kuansa ndewokuti Jesu ari kunetsana nevaFarisi here pakuti vainyatsochengeta futi mitemo yaMwari. Tatoona kuti haisi mitemo yaMwari, but toda kuti zvirambe zvichingojeka bedzi kuti dambudziko revaFarisi raive papi pavaisangana naJesu. John 7 vhesi ya 19. Mozisi haana kukupai murayiro here? Asi hakuna mumwe wenyu unoita murayiro. Munotsvakireko kundiuraya? Mapanzwa ka? Mozisi haana kukupai chii? Mirayiro. Asi hakuna anoita chii? Hapana anochengeta mitemo yacho. Saka in case panogona kuita pfungwa yekuti pakurehwa murayiro waMozisi ndeupi wacho. Jesu aisada kuti zvisare zvichiita kuti muzofunga kuti hameno mimwe mirayiro iri kutaurwa. Zvekufungidzira. Ari kubva ati muda undiuraya. Munhu kana aida kuuraya pastor anenge achityora mutemo. Atyora mutemo unoti usaurayika mutemo ine 10. Handimozvona. Saka muri kuzvionera vatenderi kuti Jesu ari kutenderera pamitemo ine 10. Ndo paari kutopomera mhosva vaFarisi kuti muri kutadza kuichengeta. Saka watonzi mutemo waMozisi apo ka mitemo ine 10 because Jesu abva apa example yekuti muda undiuraya. Saka hatigone kuti mutemo wakanzi usauraye ndewaMozisi. Hazvibude kudaro. Atione kuti zvinyatsojeka kuti ndeine 10 pana mabasa. Mabasa 7 verse 53 na 54. Mabasa 7 verse 53. Iyemi makapiwa murayiro sezvawakarayirwa navatumwa mukasauchengeta. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakafa neshungu kwazvo vakamugeda-gedera meno. NdiStefana muchinjiri kuitika pastor. Stephen akuvataurira ivo varoda kumupondera kuti uri kuparidzirei zvaJesu. Iye ndo paanovatsiura achiti makapiwa mitemo asi hamuichengeta. Right. Saka ivo panze pekuti vati ndeupi mutemo wacho vabva vauchengeta vakutoenda mberi nekuda kumuponda. Nekuda kutomuponda. Ende mitemo iri kutaurwa naStefani ndezvakaitika pagomo reSinai. Pai panonzi Mwari akadzika nengirozi dzake. Ndo pari kunzi naStefani, muri vanhu vakadii vekuti Mwari akasarudza kubva kudenga ega akauya nengirozi dzake kwakuswotsimbidzira mutemo pagomo reSinai asi hamusi kuichengeta. Munozva kuti enge ziri evhendi diki pastor. Mwari paakataura mitemo ine 10 ndo semuboka revanhu. Saka chandiroda kuti maybe chijeke kubva mukudzidzisa kuri kuita Bhaibheri vateereri. Zviri kukujekeraiwo here kuti vanonzi vaFarisi vaisachengeta mitemo ine 10, vaichengeta tsika. Saka mukasangana nemunhu nhasi ari kushingaira nesimba raMwari kuchengeta mitemo yaMwari, hazvienderane kuti timuti muFarisi.
nekuti vaFarise vaishingaira kuchengeta tsika. Amenoti mungaise nemavara api pasi? Saka unoziva pane mupfungwa iri kuita sei inobuda kuti nhasi unoyu zvinogona kuita mutendi ari kuenda kuchechi, right, asi mitemo yaMwari sezvainodzidziswa neBhaibheri asingaichengeti, asi aine zvisungo zvetsika zvechechi zvaanochengeta. Munhu iyeye pastor handisi kuziva kuti muda kubvunza kuti kudii. Munhu akada kudaroka ndiye angatopomerwa kunzi muFarise. Anotochengeta mitemo yemuBhaibheri hatingati muFarise because ndo yaive position yaJesu. Position yevaFarise vaichengeta tsika, voramba mitemo. Saka chipedzisa yenyu. Anotochengeta mitemo yemuBhaibheri yaMwari ndiye muKristu because arita saKristu. Anochengeta tsika dzeungano ndiye muFarise, ndando zvaitwa nemaFarise. Ndiye atori muFarise yeye. Ndikuda kungogadzirisa pari kujeka. Ndikuda kungogadzirisa feedback iri kubva kuvateereri yekuti feedback iri kuuya kubva kwamuri vateereri iri kuita kunge zvinonzi munhu ari kushingaira nesimba raMwari kuchengeta mitemo yaMwari zviri kuita kunge ndiye muFarise. Saka feedback iyoyo zveshuwawo Bhaibheri rakubva ranoti aiwa anotoshingaira netsika dzechechi kana dzake ndiye atori muFarise, anotoshingaira nemitemo yaMwari muKristu. Endai pana Mark 12 verse 24. Mark 12 verse 24 timboona kuti chimwe chinopomerwa vaFarise pastor ndechekuti vanhu vaingogara vari busy neBhaibheri vachida kuita zvemavhesi stereki. Saka munhu akaonekwa nhasi anoda kuita kunge zveBhaibheri stereki anobva anzi muFarise. Ndizvo here kuti vaita zveBhaibheri stereki? Mark 12 verse 24. Jesu akati kwavari, hamuna kurashika here nemhaka yekusaziva magwaro nesimba raMwari? Ndo zvaiita kuti vaFarise varasike vateereri. VaFarise vaisatoziva magwaro. Saka ameno kuti pamuri kunzwa zviri kuchinja here maonero enyu panotaurwa varere kuti chiFarise. Munhu aisatoziva magwaro, vanhu vaisachengeta mitemo yaMwari, vanhu vaichengeta tsika dzavo. Ndo zviri kubuda muchidzidzo. Tombonzwa kambo kamufundisi. Tombonzwa ikambo. Famba mukupenya kwa tenzi kukutungamire emweya unobva kudenga unodzinga dima. Famba mukupenya, famba mukupenya, famba mukupenya, famba mukupenya kwa Mwari. Famba mukupenya kweidi kwemazwi aMwari, imwenje unokutungamira mutendi watenzi. Famba mukupenya, famba mukupenya, famba mukupenya, famba mukupenya kwa Mwari. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Jesu nevaFarisi. Ndokumbira kuti ingo mumaseconds mashoma patakavha so far zvii zvabuda pastor kubva muBhaibheri. Zvabuda pandezvekuti Jesu paigara pachiita sepane kupikisana nevaFarisi. Paive nekutaudzana nekusanzwisisana. Taona kuti imwe yenyaya dzavakanetserana inyaya yeSabata. VaFarisi vachipomera Jesu kuti haachengeti Sabata sezvaanofanira kuita. Vasingapikisani pakuti harichisiko kana kuti ririko. Jesu achivakorekta kuti pane mweya unofanira kupindwa nawo muSabata mukurichengeta. Ndobva tabva ipapo ndokunoona kuti panyaya yemitemo yaMwari
position yaJesu yaiva yekuti mitemo yaMwari haana kuuya kuzoigumisa, icharamba ichingochengetwa, achitaura zvikuru sei achitenderera pamitemo ine gumi. Iye basa raaitoita nderekuwedzera kujekesa kuti mitemo iyi inorevei, inochengetwa sei uye inotyorwa sei. Achibva aburitsa zvakare pachena kuti vaFarisi pachavo, kunyange vaitaura zvekuti mitemo, ivo pachavo vanga vasingachengeti mitemo yaMwari. Chavainyanya kukoshesa itsika dzavo, sekusungwa kwadzakanga dzakaitwa nevakuru vekuchechi. Saka vaichengeta tsika vachiignora mitemo yaMwari. Toda kutenda pavhesi ratapedzisira kuzoverenga pana Mark 12:24 Jesu abva atovati chimwe chiri kuita kuti munyanye kurasika vaFarisi, muri kutadza kuziva magwaro nesimba raMwari, vaisatodzidza Bhaibheri. Saka pakusadzidzwa kweBhaibheri ndo zvinobva zvaita kuti tsika matraditions awande. Saka panyaya iyi vateereri, chinoita kuti feedback inyanye kuuya kwatiri ichidai, pane chinoitika chekuti panotaurwa mitemo yaMwari, zvikuru sei nyaya ikaita kunge iri kudzoswa pamutemo wechina weSabata, ndo paita kuti paite chidzidzo chekuti Jesu nevaFarisi panobva panzi pfungwa iyoyo ndeyechiFarisi, but toda kutenda kuti Bhaibheri riri kujekesa. Saka toda kuti tichimboona kuti panyaya yeSabata iyi chingangodaro chiri chiFarisi ndechipi. Mukunzwa payo zvandikutaura? Machengeterwo aro kuti vangangodaro vari kuita zvetsika netradition vachisiya Bhaibheri ndevapi. Because pane pfungwa dzinokwana kuita mbiri dzinoita kunge dzinokwikwidzana, dzekuti Sabata raJehovha rezuva rechinomwe, muzuva ranhasi vamwe vanobva vati Saturday, handitika, nepfungwa yekuti ayewa paSunday. Ainotamboedza kupindura kuti nderechinomwe, but madays ayari 2 anoita kunge anopikisana. Paive naJesu nevaFarisi, vaFarisi vaimira netsika, Jesu omira neBhaibheri. Saka toda kumboona kuti papfungwa mbiri idzi dzekuti Sunday neSaturday, ingangodaro iri pfungwa yaJesu neyechiFarisi ndeipi? Okureva kuti muri kuti imimi pakuchengetwa kunoitwa Saturday, yes, nekuchengetwa kunoitwa seSabata, ringave zuva riri mutsika nderipi, uye ringangova riri zuva riri mukudzidzisa kweshoko nderipi. Because zvinogona kudaroka paine chiFarisi chichiri kutoraramika pakati pedu nhasi vatendi, toramba tichiita zvinhu asi dzangotsika dzisina tsigiro yeBhaibheri. Luke 23 verse 53 to 56. Luka 23 verse ya 53. Akauburutsa, akauputira nomucheka, akauisa mubwiro bwakacherwa pabwe, makanga musina kumbovigwa munhu. Waiva musi wokugadzirira, Sabata roda kutanga. Navakadzi vakanga vauya naye vachibva Garireya vakavatevera, vakaona bwiro nomuisirwo womutumbi wake, vakadzoka vakagadzira zvinonhuhwira namafuta, vakazorora nomusi weSabata vachiteerera murayiro. Jesu paakafa musi waakafa, Bhaibheri rati waive musi wekugadzirira, Sabata raakuda kutanga. Vakadzi havana kuzogona kuita zvavaida kuita pamutumbi waJesu nekuti Sabata ranga raakuda kutanga. Taakuverengerwa Jesu atozomuka pana Luke 24 verse ya 1 na 2. Luka 24 verse 1. Nemusi wekutanga wevhiki, mambakwedza, vakauya kubwiro vakabata zvinonhuhwira zvavakanga vagadzira, vakawana ibwe rakunguruswa rabviswa pabwiro. Musi wekutanga wevhiki, ranzi first day of the week, ndo rakauya vakadzi kuguva, ndobva vasikuwana ibwe rakungurutswa pamuromo weguva. Ndo zvangobuda. Waive musi wekutanga wevhiki, vakaona guva ravhurwa. Kurati anga atomuka. Ndiruku. Hande timbonzwa kuna Marko 16 verse ya 1 na 2. Tono kuti musi wekutanga wevhiki uyu, Jesu atomuka, zvimwe zvinowedzerwa neBhaibheri. Mark 16 verse 1 na 2. Sabata yakati yapfuura, Maria Magadharena naMaria mai vaJakobho naSarome vakatenga zvinonhuhwira
kuti vaende kuzomuzodza. Mangwanani nomusi wokutanga wevhiki vakaenda kubwiro zuva robuda. Manzwa zvawedzerwa ka? Ruka yati vateereri, ngatifambei tese vateereri. Ruka yati Jesu pavakaenda musi wekutanga wevhiki, first day of the week, vakawana Jesu atomuka. Mako ndobva yawedzera ikati sabata rapfuura wamusi wekutanga wevhiki kwayedza vakawana Jesu amuka. Mazviona ka? Musi wekutanga wevhiki wakamuka Jesu, wawakawana amuka, Mako ati sabata yenge yapfuura. Kurava kuti musi wekutanga wevhiki unosvika sabata rapfuura. Saka tauda kuti tichiona kuti sabata rinenge rapfuura nemadays mangani. Mazvibata ka? Sezvatinoita nhasi kuti kana yamusi weThursday, Monday akapfuura. But Monday inogona kuva yatopfuura ne3 days. Saka tauda kuti tichijeka kuti panouya musi wekutanga wevhiki, sabata inenge yapfuura nemadays mangani. Mukunzwa mafambiro atiri kuita ka? Saka chiendai pana Mateo 28 verse ya 1. Mateo 28 verse ya 1. verse ndeya 1. Yes. Nokupera kwesabata koyedza nomusi wekutanga wevhiki, Maria Magadharini nomumwe Maria vakauya kuzoona bwiro. Maona kujekesa kunoita bhaibheri vateereri riri kuti dzokororai nyatsoitai mbichana. Nekupera kwesabata koyedza nomusi wekutanga wevhiki, Maria Magadharina nomumwe Maria vakauya kuzoona bwiro. Saka bhaibheri riri kuti musi wekutanga wevhiki uyu, kunyangwe tichizwa kuti sabata rainge rapfuura, Mako yabva yatoti aiwa zvine zvakateedzana kupfuura kwacho. Mateo. Mateo ari kutika panouya musi wekutanga wevhiki, sabata hongu rinenge rapfuura, but kwete kuti rapfuura stereki, rapfuura zvakatoteedzana. Zvekuti panopfuura sabata kunonoedza wamusi wekutanga wevhiki, hapana rimwe dei riri pakati. Handi mazvibata ka? Kureva kutika musi wafa Jesu uri kunzi sabata yenge yauda kuuya. Mateo iri kubva yati sabata painongopera, dei raakuya idei rekutanga kwevhiki. Ndisirei nemumwe mutauro, ngandidzokorore vateereri. Bhaibheri riri kuti musi wafa Jesu, sabata yenge yauda kutosvika. Mateo 28 iri kubva yati musi wamuka Jesu wekutanga wevhiki, sabata yenge itori mugotsi macho chaimo, ichinopera. Imbotura yaiwe imimi, imbotura yaipasta. Pari kubuda panapa pandima dzese dzataverenga. Yes. Pari kuti Jesu akafa, sabata riri mberi. Right. Asi raakuda kusvika. Yes. Right. Saka musi wafa Jesu kana takamira pauri, tinoti sabata riri kumberi. Right. Musi waamuka, Bhaibheri roti waiva musi wekutanga wevhiki. Mateo obva atsinhira achiti kwakunoedza kuedze musi wekutanga wevhiki, usiku hwaipfuurawo kwanga tanga tiri kutobva musabata. Yes. Saka kureva kuti sabata rinopera tobva tapinda pamusi wekutanga wevhiki. Ndizvozvo pastor. Asi iro riri kumberi kwemusi wakafa Jesu. Saka kana takamira nhasi muno mustudio tichiti ndo musi wakafa Jesu, tingadai tiri kuti mangwana isabata. But musi wakamuka Jesu tingadai taakuti nezuro yaive sabata. Kuti pane kujekesa kungapfuure kuri kuita bhaibheri pastor. Pane kujeka mufundisi, asi panoita mubvunzo manje unonzi navamwe nyaya iyi kana zvikamigumira ipapa hazvinyaya kunetsa, asi pane mubvunzo unouya unoti iwo koinga Jesu wani akati ndichagara muguva usiku hutatu nemazuva matatu. Right. Saka imimi munenge muri kuziva feedback iri kubva kuvanhu. Mirai tigoenda ipapo pamabvunza apo, because muri kureva kuti vanobva vaona usiku hutatu usingakwane manje. Saka mubvunzo unenge uri kuti imimi kana mati Jesu paakafa musi weFriday, nonzi sabata ranga raakusvika, mangwana acho iri sabata. Saka tobva tati usiku weFriday koedza iri sabata remusi wemugovera, usiku i1.
toswera torara usiku hweSaturday right, painomuka iri Sunday usiku hwechitu otomuka iye achibva amuka saka usiku hutatu hauna kukwana. ndiri kuuya ipapo vateereri toda kuti paBhaibheri rigotibatsira ipapo but ndoda kuti ini ndimboona ndiri kufamba nemuvateereri hatisi kuda kumboita zvekuita kunge kudiba kunyatsoona kuti zviri kunzwisika here. Mapanzwawo here pari kunzi zuva rekutanga revhiki riri mberi kweSabata, harizi riro Sabata. Aiwapo pajeka ende Jesu akamuka Sande, ndizvozvo. Saka Sande iri kutonzi iri mberi kureva kuti Sabata ndine zuro wacho. Saka Sande harisi Sabata. Sande harisi. Saka ipapo vateereri musakangana tiri kudzidza Jesu nevaFarisi. Ndo panobva pauya mubvunzo wekuti saka hakusi kureve here kuti pakati pedu chimwe chinogona kunge chiri kutoitika vateerereka itsika kuti pakati peSunday neSaturday kutaura chokwadi pane zuva retsika risiri retsigiro yeBhaibheri. Fambei mutiburitsire nezvakatomirira zvakamirira vateereri. Alright pazo. Pfungwa yeusiku hutatu ndofunga iri pana Mateo 12 verse 40. Alright. Mateo 12 verse 40. Iverengei. Mateo 12 verse 40. Iverengei. Nekuti Jona sezvaakava mudumbu rehove huru mazuva matatu nousiku hutatu, saizvozvo mwanakomana womunhu uchava mumwoyo wenyika mazuva matatu nousiku hutatu. Ndo panobva mubvunzo. Verengai Isaiah 34 verse 16 pastor. Isaiah 34 verse 16. Tsvakai pabhuku yaJehovha murave, hapane chimwe chezvinhu izvi chichashayiwa shamwari yacho, nokuti muromo wangu wakazvirayira izvozvo, nomweya wake wakazviunganidza. Zvandoda kuti tiite tichishandisa Bhaibheri pastor, toda kungoita zvataita kumashure. Pataona Jesu achichengeta Sabata nevaFarisi, tatora ndima dzakawanda. Pataona nyaya yekufa kwaJesu nekumuka kwake, tatora ndima dzakawanda. Ndo madzidzirwo anoita Bhaibheri pastor. Saka panzi usiku hutatu toda kutsvaga dzimwe ndima dzakawanda dzinotaura nyaya imwe chete. Saka kuti zvive fair, pamaverenga nyayayo ndiMateo. Saka ngatingotenderei muna Mateo munyori mumwe chete. Zvisazoita kunge tadhivanisa nevakawanda. Kuti iye Mateo ati panoda usiku hutatu, achiramba achitaura nyaya imwe chete, aiitaura achiti kudii. Saka muri kuna Mateo ka? Endai Mateo 16 verse ya 21. Moenda Mateo 20 verse 19. Mateo 16 verse 21. Right. Verse 21. Yes. Kubva panguva iyo Jesu akatanga kuratidza vadzidzi vake kuti unofanira kuenda Jerusaremu kundotambudzwa zvizhinji navakuru navaprista vakuru navanyori, nokuvurawa nokumutswazve nezuva retatu. Matthew 20 verse 19. Matthew 20 verse 19. 19 pastor. Yes. Vachamuisa kuvaHedheni kuti asekwe, aroveswe, aroverwe pamuchinjikwa, asi nezuva retatu uchamutswazve. Mavhesi mairaya vateereri mukaverenga mururimi rwechirungu abude sezvaita Matthew 12 verse 40 yati after 3 days. Aya anobuda achiti he will be risen by the third day. Sokuti zuva rechitatu rinosara rosvika amuka. He will be risen by the third day. Iye Mateo iye futi anoramba itaura nyaya pana Matthew 26 verse 61. Matthew 26 verse 61. Munhu uyu wakati ndinogona kuputsa temberi yaMwari ndikaivakazve nemazuva matatu. Pari kunzi ndinoimutsazve by, iri kuti within manje. Mumazuva matatu. Hande pana munozotaura kawanda ndikuitira tibate nguva. Hande Mateo 27 verse 63 neverse 64. Mateo 27 verse 63 neverse 64. Akati, Ishe, tinorangarira kuti munyengeri uyu achiri mupenya akati mazuva matatu apfuura ndichamuka. Saka rayirai kuti bwiro buchengetwe kusvikira pazuva rechitatu. Right. Gandise muchirungu. Vari kuti Ishe, tinoziva kuti munhu uyu akati after 3 days ndichamuka. Asi rayirai kuti kuguva kuchengetwe kusvika zuva rechi3. Vashandisa after na within. Zvekuti
vaitonzwisisa mukutaura kwebhaibheri kuti after 3 days nekuti within 3 days nekuti by the 3rd day ndikuisa chirungu zvinoreva chinhu 1. Alright, so kuti tikati zvamuri kutsanangura muri kuti Jesu aizo pane pamwe pacho anonzi aizomuka mushure memazuva 3. Pamwe pacho onzi aizomuka nezuva retatu. Kureva kuti pazuva rechitatu musi wechitatu ndo waaimuka. Pamwe pacho zvonzi panoperera mazuva 3 anenge amuka. Saka maybe kuti panyatsojeka chingoerengai vhesi 1 ndiri kuona nguva dzedu. Endai kuna Luke pastor. Luke 13 verse 32 chete. Tichiona kuti bhaibheri parinoti 3 nights and 3 days riri kureva 24 hours dzatajaira here. Rinorevei? Luke 13 verse 32. Yes. Akati kwavari, endai mundoudza mhungubwe iyo muti, tarira ndinobudisa mweya yakaipa, ndinoporesa nhasi namangwana, nezuva retatu ndinopedzisa. Ndi Jesu ari kuti inini ndichaita mabasa angu nhasi nemangwana nezuva retatu ndopedzisa. Muri kuona here riri kunzi zuva retatu naJesu kuswera mangwana. Kwatinodeedza mazuva ano ateereri tichiti kuswera mangwana ndokuri kunzi naJesu iroro izuva rechi3. Zvisinei nekuti ratangira papi kana kuti paitwa maawa mangani muzuva iroro. Saka Jesu paakafa neFriday kuswera mangwana eFriday iSunday. Isusu mupfungwa yezvino tinoda kuona 24 hours dzichikwana asi kudzidzisa kwebhaibheri akudaro. Pastor penderai nyaya muoneke vateereri vedu. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti pakuverenga mazuva chidimbu chezuva zvikanzi zvakaitika rini munhu zvakaitika musi weFriday. Kana yaSunday zvinhu zvakaitika rini kuti kwane 3 days zvaitika. Chero Friday yacho ranga risiri zuva rakazara. Chero Sunday yacho risiri zuva rakazara. Saka kana akafa Friday sabata raakuda kutanga. Sabata zuva rakateera riri iro sabata. Akamuka Sunday musi wekutanga wevhiki sabata rapfuura. Kureva kuti hazvivhiringidzwe nekunzi usiku hutatu mazuva 3. Mataurirwo enguva imwe chete iyoyo akasiyana-siyana asi zvichireva nguva imwe chete. Saka paSaturday neSunday zuva resabata iSaturday ndo riri pakati peFriday yakafa Jesu neSunday yaakamuka. Saka zuva reSaturday kurichengeta hazvizi zvetsika dzevanhu zviri mumurayiro waMwari, asi kuchengeta Sunday kupinda mutsika dzakaunzwa neThe Christian Church mumazuva emadark ages. Vateereri tonoda kutenda panogona kudaro paine pamwe pasina unyatsojeka. Mukaramba muchiteera zvirongwa zvino zvinogona kujekesa. Munogona kutsvaga vanhu vanopinda Seventh Day Adventist Church vari kwamunogara ikoko vanogona kukubatsirai kana paine pamwe pasiri kujeka. Kana zvisiri kukwanisika izvozvo munogona kushandisa nhare dzekuti titaure nemi. Ndakukupai nhare dzacho 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086. Tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganya radzenyanza